muchene wakatendeka Mwari wa masimba ose vana venyu ndavaisa muruoko rwenyu. Every plan of the wicked be put to shame. Every negative voice be silenced in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yakatalabasande retereboshiata mante baladianda ribaja deke maliga daya manta baradiaso eketelebosha liga basande ibajalando roboshiketaya menta balando roboshiakata muchene makatendeka wenyasha ndinonamata muupenyu vana venyu zvavanobata zviendeke masuo ngaazarurwe fevha inobva kwamuri ionekwe mukati meupenyu hwavo utano hwavo Mwari nemhuri dzavo muzita raJesu Kristu weNazareta. We thank you, Father. We worship you. We magnify your name. We give you praise. We give you honor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. I want to share a word with you this morning from the book of Exodus chapter 14, verse 10. As Pharaoh approached the people of Israel, the people of Israel looked and panicked when they saw the Egyptians coming. They cried unto the Lord, and they said to Moses, why did you bring us out here to die in the wilderness? Vana veIsraeri vabuda muEgypt. Now they are about vakatarisana neRed Sea. The Egyptian army is following them. So Bible wrote they looked back and they saw the Egyptian army. They began to cry unto Moses. Kuijipita kwa kusina makuva ere seyo wakatiburitsa ona taakuda kurawa nekuparadzwa pano. Ndoda kutaura pamusoro pemweya wezvinotevera. Ndoda kutaura pamusoro pemweya wezvinotevera. A lot of us sometimes takabuda mune mamwe ma situations, takava ne victory ne success mune mamwe ma situations, but we forget kuti inzwa the same devil aikunetsa uri kuEgypt, he can also be another dimension of the devil who trouble you wabuda mu Egypt. The Egyptian army followed the people of Israel. They were out of Egypt, but Egypt was still pursuing the people of Israel. I've come with this message this morning. Do not relax. I'll give you this example. Munhu akava ne higher office yekuva mutungamiriri wenyika, kuva president, anova ne security paanofamba anenge aine motorcade. Kureva kuti avoterwa mutungamiriri wenyika, asi unoziva kuti office yandava iyi ine zvinotevera nyangwe ndakanzi ndinda kutungamirira nyika yacho zvinoda kurwa neni. Whenever waachiva chinhu muupenyu, keep on praying and trusting God. Don't relax nekuda kwekuti kune mweya wezvinotevera. Kune mweya wezvinotevera. Zviri kukuteverai hazvisi kutevera kuti mushande pakukanya zvidhina muEgypt. Muri kuteverwa nearmy. Army iri kutevera to make you slaves or to kill you. Vakabuda muEgypt, asi Egypt yakaronga kuvatevera. Asi Mwari wakashanda negungwa dzvuku Red Sea. So the Red Sea, gungwa dzvuku, is the subtle picture of the blood of Jesus that will fight your battle when you keep on moving. I've come with this word this morning. Keep on trusting. Keep on praying. Keep on moving. Why? Because chiri kukutevera hachigone kudarika paRed Sea. Iwe ropa raKristu ngarikurwire. Nyasha dzaMwari ngadzikuchengete. I know you are facing a challenge yekuti ukacheuka kumashure, there is an army pursuing you. Ukatarisa kumberi, it seems there is a blockage, you are not going anywhere. Kune mweya wezvinotevera. Uongo wakabreaka the yoke yeurova, ukawana employment, ukawana basa. Asi kune mweya iwoyo hauna kuresigna. Wakaita pass on the baton. Kumweya unoita kuti ungoshandiswa usina mugoye wakaringana. Wakateverwa nemweya wokuvengwa pabasa. Usati wava pabasa unenge waziva kuti une mweya wokuvengwa. Pawakaita breakthrough ukabva mukushayiwa basa ukava nebasa, there's a spirit fighting you. Kune mweya wezvinotevera. Kune chakakutevera chaunoziva kuti uku ndakabva, but pandiri nhasi, yes, I cannot complain, I'm no longer there.
But there is a challenge in this territory and Ashika. Madimoni anetsika yekuita pass on the baton. Inenge relay inoitwa nemweya China. Kuti wakabva mukushaiwa wava kuwana hausisiri munhu wenzara chikafu chapo. But uchaona there are times yekuti dambudziko rawanaro nhasi riri kutokonzerwa nezvakanaka zvakauya muupenyu hwako, nokuti mweya weurwere wakatadza kukubata usina chekudya unogona kutevera mune zvaunodya ukapedzisira wane dambudziko nekuti wakadya maybe zvisina kuti nake or a wrong diet kana zvimwe zvinhu zvakakonzera chimwe chirwere muupenyu hwako. Martha Nema, may the Lord vindicate you. May the good Lord bless you and protect you. Ropara Kristu ngari kurwiri, continue move. Continue to take a step of boldness. Mwari must tell people, the people of Israel, to move forward. Although kune zviri kukutevera, but I assure you, you will see the salvation of the Lord. If this is your message, I put a declaration over your life. May the good Lord protect you. May the blood of Jesus wipe away everything that is following your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Whatever is following you, may the blood of Jesus flush away. May the blood of Jesus flush away whatever that is following you. In the mighty name of Jesus. Amadzangu Kune Mweya wezvinhu zvinotevera kuti muwanano wamo rudondo rwashaika, muwanano wamo but zvakanaka muwanano yacho uri kuzvishaiwa. There are times yekuti kune munhu unoregreta kuti sei ndasvika palevel yandasvika kana paine matambudziko akadai. But I've come to tell you this, mweya wezvinotevera uriko asi kune nyasha dzinodarika izvozvo. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Teri mure Ginyone, I speak blessing over your life. May the blood of Jesus wipe away whatever is following. Poshia mugore, ndiriku break that barrier, that bondage. 2 months no salary, ndiriku taura iko jino kuti mugore gauye muupenyu wako. Poshia mugore, ndiriku declare every spirit yakakutevera kuti waakushanda but urikushandiswa pasina chinobatika, pasina mugove wako. Piwa mugove wakaringana, ndinonamata muzita ra Jesu Kristu eNazareta. That spell be wiped away. Mepo idzodzo ngadzibviswe nezita ra Jesu, neropa ra Jesu, neropa ra Jesu. Cherukai chigome, ndiri kunamata noupenyu wamai vako vari kurwara. Ndatara utano nekuporeswa muzita ra Jesu. Emazengeni chikasha. I pray over your life this morning in the mighty name of Jesus. Ndirikunamata muupenyu hwaClara Chapungu over your marriage. I speak the hand of God and I speak favor in the mighty name of Jesus. Otilia Nongo, ndinotaura pamusoro pemweya uruwengo, the spirit of rejection. Be favor upon your life in the name of Jesus. Be removed. Chimweya ichocho mhepo idzodzo ngadzibviswe. Kwani unotoiwana isika kwani kuna wasuri kuiwana yacha hashani ione isika kwani inotoyengwa nzai kwani kune dimodre kuti neshoma yacho haiwaniki. Unosari kuti ropa fadzora uinaro unogona kusaruona nekuda kuti unozvikopia neupenyu hwevamwe. Yaunitirwa naMwari ndofeva manje. Kurarama munodira kuti every day. Uchita munhu wasitoni unochigara imo. Yakaenda basira. Vakatorwa mota ava vakarobva. Iwe uchiti asite Mwari achirangarirawo. Thomas. Yaunokubata ngatipenyore. Handina munhu anondiwisira mumvura kana mvura ichinge yabvongodzwa. Imwe problem yaita murume uyu akaisa upenyu hwake maoko evanhu. Chinzwa Jesu mubvunzo waanomubvunza, unoda here? It's now personal. Iyo bvataiwa even ndichida ishe but handina munhu. Life yako ukaisa maoko evanhu, you'll be disappointed. Life yako ukaitrust kuti ananhingi vachazodai, vanhu vane nyaya dzavo. Vafundisi vane nyaya dzavo, mufundisi asi munhu ane nyaya dzake. Pateta nyaya yekuti kune mastendi kudombosha wangatende yakumatombo ndadai zvanzi jinimba anga anemba hombe but akavigirwa panzi imba ine basa rei. Uyu anotiuraya. Hanzi ukafa uvigwe mumba apedza mukomana.
uchamudze iye unomudze ane answer for every problem kuti aramba inayo ane answer. Ngatitoriyo mapolisa kumana panhangu panozomakisa zvandomakiswa sei ndiri ndafa. Uyu kawe uyu anotikuvadza achicha ndonyara indafa kuvigwa maniyo ndopa uchamuka awasana mutanga netype iyoyo kuti ndopa uchamuka ire nekuti nepolisi pana akaorera mumba here iyi haisi shamwari iyi problem. Ipapa uri kuzvinzwa waitombodaro kuti handiorere mumba ire. Understand kana kuti ukasava nekujekerwa nepfungwa yaMwari nenguva yaMwari mukuitika kwezvinhu zveupenyu hwako pane zvaakakurongera muupenyu unozvifananidza naningi naningi. At the end kana vanhu ava vachibva vasimuka iwe usati unenge wakuti kunamata kwacho uku zvinenge zvaramba. Izwi rekuti zvaramba kana kuti hazvisi kuita izwi roro mumind yemunhu wese ririmo. The devil will whisper to you message iyoyo obva akuratidza vawakafunda nawo, obva akuratidza wawakakura nawo, obva akuratidza musociety yaunogara, obva akubvunza kuti iwe wane makore mangani, look at your age, hauna kwauri kuenda pana chichabuda. Takasiyana. Mwari ngavakurumure papressure iri unnecessary. Kana ninga akakuti ona vamwe vako vadai, ona vamwe vako vazodai, vamwe vangu mukukura tese, vamwe vangu mukudzidza tese, vamwe vangu mukugara tese, havasi vamwe vangu mudestiny yangu yechakarongwa naMwari maringe upenyu wangu. Handina mutwin padestiny, handina mutwin paurongwa hwaMwari concerning my life wandingati iyo ndiye role model kuti ndikaona ndinofanirwa kudai apa ndodai. We learn from others, but we are different. We are designed to learn. We are not designed to copy. Saka uchiona kana Mwari wakandidana semuvhangeri, handina pressure yekuti ningaprofita, ningaita zvakati, ningaita mamiracles akati. I'm not designed for that. There is a reason yakatokosha mumind yaMwari yandinofanirwa kuremekedza. Sei Mwari vakandiita muvhangeri vakasitendera kuti ndive muprofita. Saka ndikaona munhu ari muprophetic field ane zvaachiva especially zviri tangible, ndobva ndapinda pressure yekuti dai ndaitoprofita also